kuberemba chinezvo zvichenge vanhu vachichema kuti hakuna mushonga nekumapenisi acho ekumberemba saa it's a matter of concern mubudget ofana kuconsidera tikwidze budget paministry otarisa imi semapalamende mune mari yokukwanisa here kuti muchiita basa renyu tawachiti mari yamakapiwa ishoma sepalamend pabudget pamari yakapresidentiwa naminista chinamasa mari yacho haikwanisi kunge ichikwana basa redu basa redu ratinge fanira kuita semaparlamentarians tinofanira kunge tichiita maoversight kumaministries kwese saka basa redu renge risingazoreruki kana mari isiri shoma saka tofanira kunge tichiwana tichizorobhera kuti budget redu rikwire reparlament